Ndau pa Diamond FM bizo rangu ndinoswi Yolanda Simango. Mutungamiriri wenyika Comrade Emmerson Mnangagwa vati nyika aicharambire birwe zvicherwa ngemakambani anotsa eibude nezvicherwa izvi munyika. Hurumende yati mushando wekuti vantu vakapasirwe mbatso ngemvura mpengo vaone mbatso uri kuende mberi. Uye kune muhlongano weGraduate Association unokumanzire vantu vakapedze fundo yepadera unode kubharurwe mangwani mwamutare. Ngatichiyaiya ndau dzeshe. Mutungamiriri wenyika Comrade Emmerson Mnangagwa vati nyika aicharambi yeibirwe zvicherwa ngemakambani anotsa eibude nezvicherwa izvi munyika. Veidairi kundaa yakareketwa ndimai Henrietta Rushwaya vekuZimbabwe Miners Federation pamuhlongano wegore wemuhlongano kugweru, mutungamiriri wenyika vati vanode mwadhi ine mazina evantu vanotsa veite urimbwi kuti vadzingwe. Mai Rushwaya vati vachiri kumirukire mukutsa vari kudibana nemahlupeko nevanoite urimbwi veishandise mazina evantu vane zvihlayo zvikuru muhurumende. Mutungamiriri wenyika vati zvehurumende yakadzipire mukumirudzire vachiri kumirukira mukutsa zvicherwa kuti chikamu ichi chikone kunze mabhiliyoni 10 mugore ra2023. Hurumende yati mushando wekuti vantu vakapasirwe mbatso ngemvura mpengo vaone mbatso uri kuende mberi. Veirikete neDiamond FM Zuru, mudzviti wechimanimani munomusana John Misi vakati urumba hwekwake mbatso mazana mashanu watqaya panhedziwa muwadi 4. Amisi vakati zvevantu veshe vachiri mumatende vachahinwe mbatso dzemapuranga dzekufane veigara kuitire kuti vange vakangwaririka mumukuwo wekunaya, uye pane urumba hwekwake zvimbuzi nekubekwa kwemagetsi esola apo mushando wekwake mbatso uri kuende mberi. As we speak, we have got some works that are going on in Nedziwa. 500 houses are going to be constructed. The works have started. We have got other works that are being undertaken by our partners as we try to rebuild Chimanimani.